Right. Murise, nyaya ndinayo ndonetsekana nemunhu waunonzwa achiti nhingi ndakamuvenga. Kuvenga munhu hazvibetseri. One chamunofanirwa kuziva chekutanga, ukavenga munhu chiti kwai nhingi ndovenga kana matauriro ake kana mafambiro ake, uri kuzvinetsa. Kuvenga munhu hakumuita seanything. Hazvimuita sekutsvaga mari, hazvimuita sekudya sadza, hazvimuita sekurarama. Upenyu hunobva kuna Mwari. Saka iwe ukavenga munhu uri kuzvinyepera, just unenge uchitambisa time. Dei uri umwe watoziva nhasi, usavenga munhu anyone. Kana usingafariri voice rake, ingobva padhuze naye, usamuvenga. Kuvenga munhu hakukonesi anything. Number 2, toita sei kuti tizive vanhu vanotida nevatisingatidi? Kune vamwe vanhu vamuri kusekerera ikoko vasingakudei. Usasekere munhu asingakude, vana zinoirema. Ibvai kure navo, ezvaigona mabvira kure navo. Kutovaona sei? Vanongoseka futi sesu. Because masekero ana zinoirema akangofanana nedu. Saka iwe kana una munhu achiseka achidaro, just go away. Enda kure naye. But kuvenga munhu chako hakuna chakunobatsira. Unongozvifilisa bhedhi woga iye akafara, because paunenge uchimuvenga life yake inenge itowedzera kupika. Mwari havasarudzi. Kuvenga kwaunoita hakusiko kuvenga kwaanoita kudenga. Ukamuvenga pano panyika, kudenga haana kuvengwa naMwari. Wangomuvenga pano pasi. You remember pasi unoenda futi, usadeep. Tose topinda pasi. Saka pasi chepavhu hapana ruvengo, muvhu mugomba. Hamuna ruvengo guru pamusoro panyika. Muvhu chamo hamuna ruvengo. Mugomba chamo hamuna ruvengo, makuva. Panyika ipo pano padenga patiri ndo pane ruvengo, kasi munenge muchinetsa. Kudenga hakuna ruvengo, Mwari wedu haana ruvengo neni. Saka ukavenga munhu nezvaanoita, uri kuzvipedzera nguva. Saizvoni malikes vanofarira story, vasingafari modi musiya. Kana usingadi kuti kuona video iyi,